yaita wakati kile kitendo. Ile masifa za mecha za ile jana arufunga paliumbo wajiwaneka wena namuda wanaanza makaza dona makaza chanaka yes una chanaka wala chanaka ile ani kumwendea kuja ndini mzima grace chanaka okay sasa yeye pana ya tuda inye kuti pane arukuyeni kuti akatengesewa land kana takapiwa land nemunhu angaita sei akashaya then wana wemufi wana wemufi wakuti aiwa ibvai ipapo baba wedu anobvira abupa ichi asi pakabuda affidavit yaitaura kuti mari yakatodii vanhu vakapana mari ende vamwe vakutoramba nenyaya yemari iyo vanotozviziva kuti mari yakadii wakadya asi vakuda kuteka advantage yekuti uyu akamboita nguva asiripo pachii asi takazobva kuti mimi wana makaza ana chakaza chanaka ndimi manga muripo panzvimbo ipapo muchipashanda panzvimbo ipapo kusvikira uyu azotanga kuda kuya kuisa fenzi chazotanga hondo kuiswa kwemapuo efenzi ndizvoka saka chandandi kudai ndini ndechekuti mbuya doti musunge mutitaure zvamunoziva nezvechii nezvestendi because chandakaona ndechekuti zvakaita dautora izvo ndakazvitaura izvo zvokurara kuti ndakaona paine mbavha mbiri asi dziri mbavha mbiri pane imwe yakazogona kubira imwe nekamwe katechnical aspect kuti uyu Fordson nyaya yake yakazomunetsa inyaya yekuti akaenda kosairisa pepa kubi kumapurisa ndovarati affidavit yacho iyoyo handiti yanga yakazonyorwazve neblack pen asi pakanyorwa neblue pen yakaitaura kuti pabhadharwa $450 pa550 pasara chii $150. Saka 150 yapakabhadharwa yakabva enda konyorwa kuti pakati pemitsara iri pakati nebhokwendi yeblack kuti tonderai balance paid $150 asi affidavit yanyorwa iri kunzi ai tonderai chakuti handiti has received $450 from Fordson for the purchase of 6 hectares of land in batches of 2 hectares. Ndizvoka right. Saka zvadaro ndipo ndakabva ndati ndiri kuona umbavha handiti asi umwe akutadza kupruva umbavha wechi humwe ndosaka takati chiuyai tiona kuti mutipuruvire kuti pakati pawanhu vairi apa mbavha chaiyo ndiani kuti nyaya ifambe zvakadii. Saka chinditaurai mbuya zvamunoziva matora oti handiti and ndafunga kuti makwidzi mabhazi kana makwidzi mabhazi hamuna kwidzi mabhazi kuya kondinyepera makwidzi mabhazi kuya konditaurira chokwadi kuti nyaya ipere garai inini ndikuitombo wapasambeni wakufundisa ndine mai chanaka Grace chanaka ndakaenda ndakazwa kuti pane nzvimbo tete ndakaona kuti mai wawo taita tete angati tete wedu uri kuti une aparutengesa ngenyaya dzechikuru ndobva ndakwirayo ndikati ai undeme inini ndiri kuda ndikati munin'ina wangu uri kuti baminokaura munin'ina wangu anga akuda ndikati zvakanaka ngauya kubva auya abamunin'ina aibvadzi nditeteyo inini handiupi bamari handitombiri bamari pasina tondibo
tondere pasina imwe chende mu pangidziwe nguzo pangidziwa stendi mwauya nemari akati zvakanaka babuni vhabvu kwa mutari kubva aenda kotengesa motika yake anga asina mari atengesa motika yake kubva adzoka futi sondo racho aibva auya ndikazi inini ndauya kazi achidzika imoba mopangidziwe nemuzukuru wangu kana uya tendai mopangidziwe kuenda kwacho tadzika aibva atifambisa kana wamboenda apa muchizoenda kuti apa wozoguma pakati kati zvakanaka muzukuru ngatiri kutofara saka ngatikugadheni kutatiwa kumunda kwacho chaiko saka chiuya tikutambidze mari baba munini wanga auya nemari yake 450 ndianga auya naye kubva kwauti kete 450 kubva apa iye muzukuru wangu akatore zambi yake zvakaita zvizvo kubva aisungira pazambia kubva aenda kusinatori baba munini wakazofona kuti ini ndazopa futi tondini mari iyi yanga yazara iye tondotodiwa ndiye ndazopa futi mari iyi uyu mai acho anga achiri ndipo abvati kuti kudofanira kudini pasenzei kwabva tatotema kwatombori mangu madima angu ndopega patazoisa magwere tizoti tazogara ari kwatova ne3 years kana 4 years toona masoko acho achaperi ndobva tapadinawo zvekuti inini minda yangu na awari kwakwesha tiri kwatabvuma kana kuti tamba ndikotisa katosiyana na kubva ndatoparekera kwautogara baba munini kubva anga ari mozambiki kuzouya waakuchida kufambira naye yacho ndipo yaakuchinisa kudai asi mari takadini hedu takabvira patiri vanhu vangani 6 kuti inini nemurume wangu uyuwo nemukadzi wake uyu matondi wake uri wangani wariwo wairibva taita futi tikafanira zvakanaka naka asi waakuti mari asina asi wakati Boy, tondi gokwendi sasignature yako signature yako Dibeyo after sign up there.
Tonde. Right. Nani tindoga? Irapa signature irapa ni izvakafana. Irapa passport ni irapa number 12. Wakatanga zvakafana. Saka taura choka. Taura choka. Irapa. Handisi hangu iri writing expert asi ndimasaina akafanana nenda ndati bambosainaya sambanyi aiona unombodzokera zvakuda sei zvauramba zvacho ndozvoramba mutsvakurwa uchidziyo anzi izvi zvakadii zvakafanana ichi chiri kuchiona baibusi ichi nditaridza pachina ichi chikudzira ichi ipana emu apa ndirakidze ichi chiramba ichitiurangura ndozvakaita iyo izwa tondi urikuona emu ero kuona emu ndirakidze tiu akacheka bhata akadai here alright iyi yakafanana emu rapo zvipana emu zvakafanana nape aiwa kandizwa tino saka zvanodzina basa isaiti nai ndiani anzani alice uri uya kuno alice we alice uya kuno ndotiitauri maybe ndini singaoni une magirasi ka nditauri dzakafanana isinei kuisha chikudzira ndirakidzira kuudzika sakafanana nei irayafanana
Anyway, I'm not saying. I know it's okay. No, it's okay. What I wanted to prove. Mirai. Burusi now rambo how to makasingira markeza. Andina mbokuwa. And you never attended this CSA. You never. Saka babo wetu pakangoita zvakaita leo. Mayo. Ndiye nakafa. Wewe sema ina babo. Sasa akaita deal ndiani. Mai. Imi mamuso. Tondo gospel. Hiyo gospel. Saka deal sasa. Aiwa. Sorry, I don't know. Na Basira na hiyo wafundisho inile kana vile tu hizo kwa Mimi mwenyewe msiwe magari msiwe boundary mnaweza boundary ni rebi ndio ndio vuzo za kuti makapewa munda nini tisipo isusu wanacheka matisa boundary ni mnozo ziasi kuti apakana isusu ndio ziasi kuti makapewa munda hapa kusvika hapo hizo zvedu zvoida kuvhunzana because munhu aifanira kunge achikudza ndimai wangu lazima kutaona kwa boundary kana utaura nenyaya yeboundary uri kuacknowledge kuti vanhu vakapiwa chii kana unobvunza boundary it means kuti uri kuacknowledge asi chausiri kuziva ndepo wari kutangira iye pabvunzira ndemira kana makapiwa munhu handina pakatangira argument kuti wakauya padii wakati munhu ndakapiwa namai ndikati zvakanaka makapiwa munhu namai haisi problem ita hei mutagara makapiwa isi but wakazoti wati gare pauya kuti ndikanzi handina kuiswa masabhu iwe ndio unofanira kuandisa ndikati kana makapiwa so the issue now is not about kupiwa kumunhu. The issue ilipo ndekupinda munhu. According to what you are saying, you are not disputing kupiwa kumunhu chii munhu, but chauri kudisputa kuti ufacilitate kuiswa chinhu chakaita uripo. No, as long as you are acknowledging kuti mai wenyu ndiye akazviita, it means you no longer have control over that. Kana mangu acknowledge kuti ndimai akadi akazviita, it means kuti hamusina control. No, apa pasina. It was not the duty ya Fordson kutsvaga mawitness for that thing. Angari suppose kudaidza kuti wanawo ndo zvandafunga ndimai wenyu. So how blame Fordson nekuti tanga tisipo aiwa, or maybe time yacho yakaitika tikatoti tsvage time yakaitika chinhu chiwanga wamburi kupi. Saka you wanted to come as a witness from South Africa. And this witness, it was a witness. I didn't witness. Those are not this witness. It's romantic. We can't say it's wrong.
kana zvautaura zviri wrong because it's your word, it's your word against his word. Saka munda ndio wakugozi nina eno kuti munda is washama You are simga mutara mabambira muzoto bagara Tondi, the fact that hausi kuziya what happened hazvikupi entitlement munda because iwe mundu wanga wagara usiri wako and ukona the funny part of this thing ndeuti sabhuku wakasumuka musuna patavhunza sabhuku wakati munda ngewedzinza sabhuku papasina sabhuku waripo bangu hawasabhuku asi statement yawakati munda ndewechii wakati munda ndewechii muriyo iyi yatakasika wakusisa pawa saka kana iri mhuri kai so it means he is also out wani chikuita nemuda yayo ndiani imhuri yenyu iwo hawasina chekuita nemuda yayo saka whatever decision yemunda yayo haichabvi kunewe mhuri bayakubva kwamunhu because ndimi mabeneficiary eestate yakabva waina nayo ini ndinobvunza ndiri kukumbira wakubvunza handiti mhai ndiyo ruzi ndiye akatipa munda mari yakazonzi inini ndini ndakapirwa neuyu mai wacho wanga wari mai wanga warimo zvokuti imi mubate mari kana mai anga ari kurwara kana kuti anga achembera kana kuti chi asikuda nenyaya yekuizvozvo we cannot rule that one out and we cannot use that as a fact to defend the wrong enemy. Isusu kuti isusu what we want to establish the ownership yeland kuti motesa tukama kuti yawedi uyu versus wedi uyu atika but with that finger kucha prove this finger we can't prove kuti autora chomwe ndiaro chikaziyana 2018 yara ichimogare pasi munataura rembe handinoda kutitsinge ndepawazikuronga kunyeka pamberi pamari chaiko mari akunogona wapa iyewu nekuti wese iri kumuda sese iwe kubva kwandikati taura chokwadi kana iye uda kuramba kurambake chokwadi chinofanira kuponesa munhu akakunyaka gambia mai wananga akukwadi ndeipopendikanei oti pamberi pamari chaiko idiwa nhau iripo yemunda kutaura chokwadi pamberi pamwari vafodisoni avo baba vakandifonera inini vachiti tete ndiri kukumbirawo kuti ndipinde mubhuku ndikati munogopinda mubhuku inini ndiri shirikadzi pandiri panapa ndakafirwa nemurume ndine vana vangu vandiinavo ndiri kutoshaya pekugara kutaura kudai imimi moti ndokuendesai kubhuku takambofamba sei ava vanotaura kuti kwazi inini ndakatengeserwa namai wenyu ndikati orai kana makatengeserwa namai wedu makadinokuuya nebepa rakuti tanyorana nagrace madhisa apa kuti grace manamike ndozita ramai wangu madiri kuuya nepepa rakanyoreranwa kuti ndatengeserwa munda nhasi dheti rakati mobva mati taonawo zveshuwa proof kuti zveshuwa makatengeserwa munda nani namai wedu mobva mapanana mari zveshuwa isusu tichizozivawo vana wacho mauyawo nebepa rakanyorwa vafodisoni havana kudaro vakati tete ndiri kukumbira taurai nehanzvadzi yenyu kuti inini ndikwanise kunyorwa mubhuku asi chakandishamisa wafodisoni wakazofona vachiti musasanetseke henyu nekundiendesa mubhuku ndakatopedza zvese hameno zvawakaita nasabhuku kwesha namambo naishe samana ndinokumbirawo muteerere odii vafodisoni ndo mataurira vakaita sekuru wangu apa ndakuda kutaura nenhau yasekuru muda womutaura
akautema ndiani Kutema clear hauna kuclear. Muntu wedu wakazara miti kutaura kudai parinasi. Chero pane nevanoda nhasi chaiye kuti nguva dzino tisati tatomboenda kumba. Handei nawo vanoona kuti muntu wedu wakamira sei. Hauna kuclear. Muntu wedu wakamira wakakudai. imi musataure nyaya yekuti hamusina pekugara nevana vese mochitaura kuti vanhu vanofanira kubva kumwezi mamusina pekugara. That's not the issue. The issue yetech is kuti munhu akapiwa here zviri pachena. Kana akapiwa munhu akapiwa zvekuti imi nhasi makushaya kugara ipoor planning on a side not the way kuti munhu abenefita because chiripo chekuti ka ini alright ini ndomubvunza a very simple question. Imi mbuya mati makaparima magwere ndakarima magwere kwemakore 4 chirima mambambaira ipanyatse kuibva chibva ndazobva ndarima magwere ndibva ndabva ndaisa kubhizi akuva ndaisa nebhizi ndizoita futi nyini ndaandaundoti akutokuri udini ngokuti nekumunda kwangu kwakuruti paro panake makamboona mbuya uyu ndaanga akagaripo uye taigara naye musikana nemukomana nemukomana wa ndiwo akandotambira mari kuramba hawo asi vari kuzotambira mari mukatarisa nyaya idai nenyaya yambuya mukudu zvine masimilarities. Mbuya mukudu wazomira munomu zvinezvi aega, but kana mutotondera nyaya yambuya mukudu munomu akaine vana wake mukomana nemusikana wachipenga kutoita kunge wacharowa vanhu panze apa. Nyaya yazonatsa kusvika payanga yakusvika tokuti munhu wakuzi chindibhadhara mari yangu, wana wakadhisapi. Asi wana ndiwo wangori kuti maitora chi mari. Saka isusu ngatitarise situation yekuti mai asisitoripoba ende totova nezva 2013 aifanira kumagara ndiani kubva 2013 kusvika zvinezvi aifanira kuotaura kuti pana vanhu vari kuindafiya munendi yangu ndiani because ininde kuidzwa kuti awa I'm trying to move next year ndechi yezvazvikutika panzvimbo kuti 2009 imi mamunobvira mambosvika wana imi mese amunobvira mambosvika. That's what you're telling me. One andika in 2009 kusvika izvozvo it's how many years? That's 17 years. razichubambira kuti ndibatsire daututsira futi nyaya yevanhu vekwaona ko ndisi tinoenda tinoziva zvinhu zvinoitwa nevanhu. Kune kunhu kwaipengwa nemadhumeni handiti kutorine kuti munhu aenze unobva apa uisvika apa vanhu vanga vari kudhuze kwekuti vanoziva kuti kwese uku kwakunopengwa nemadhumeni automatically akati nzvimbo iyoyo ndeyani ndeyangu. Challenges akawanda yatinoendera uku ndeyevanhu vanenge vanochiti mutunhu wacho wese wawangu because inini ndiri kwekupedzisira. Madhumeni aya aitaura kuti kwakati hakurimwi kwakati kwakadai hakusina, but isi tinobvunza kuti musha wamai wakatengesa uri papi? Musha wenyimi mutondo uri papi? uri kumusoro wabwesha kudhuze nekwa hakuna minda. kune minda uku minda kwakagadzirwa minda nemadhumeni. kwene dzimba uku kune minda taini Kwakaiswa nemadhumeni. Kune makondriji. kune makonda. Saka zvese kubva kwachitengeswa ndimai. Saka pakusinotengeswa hatinobatsira nemirayiro. Teererai kunoku ndinototaura makatarisa mambo ndinototaura bhozi ndisi tinotumwako. Saka tinoti dzimwe dzacho dzitoperere kunoku bhozi munotishungurudza taenda uko. Imimika muri kuramba kuti mai akatengesa asi pakarimwa namai avo for 4 years hamuna uripota. mai vaitotaura kuti pane munhu ari kuenda wakataura Pane munhu ari kuenda vaitaura kuti munhu ari kuenda vaitaura kuti pane munhu ari kuenda umunda izvozvo vese vaitaura. Saka pakazotaura kuti ndakapa uyu fotisongana ndakapa chanaka why asi kurenda itaura kuenda kwacho waipiwa ne mari yacho. Mari yaipiwa nekomatisa nerendi yacho As the mamuta yatakurela idongo rumaka
Sarapana kumbuzi. Shua wacha nakanda kama na munda. Atu rima munda. Ado misa mombe nina kwa mama maru changu. Saja nakapamba zufa mbasizi. Saja nakapwa kumani murumu. Sasa marisa ndure nda pana. Kechitu paka za ngoma na wechitu au tema itaimu kosa njira. Taka rambiza itaimu kosa njira kutema. Ai badi ona sajana ka. Hakuna mbuya tanaka. Diwa ndatera. Iko kwangu wale mbuya tanaka na sekuja na. Pakuna itaimu kosa njira. Umuntu eko kwangu urenda. Diwa ndakuvunza. Soko. Papa makati muru urenda. Asina lazima kuti ngipenye. Lufamba sizi. Jika sina mbuya tanaka. Sacha naka nema kama kazana mekuti kurenda. Ndomo mnakapuanda wapindwa na mbuya. Sacha naka nema kama kazana mekuti kurenda. Ndikazo sacha naka mama kurenda izo mata anziji kapate mungipenyi. Zvirufamba se muri munhu kurimi. Maiti ndaka chokwadi. Wozi yanga iri nearly 2010 ka 2009 kupira kwacho. Topana kambuza baba. Asimanje. Baba, akabuza ndilo. Guys, kana mtu azakuja very careful. Ni how you structure your team. Must take the saka ukananga ari kuenda. Ati anga kuenda kuona. Kuna meko. Then how did the photos come? Ndio pana kazo How did the photos come in? Because ambari officially ndio ambari official pachi Papa Munda. Then tell me how did the photos come in? Are you saying, because in other words what you are telling me, you are telling me indirectly kuti wanambuya ndio wakaita deal ya kutengeza land isiri yao. Kuna photos. Ndio panduka mambo mazuri. Changamie mazuri. Ndio tuweza kuona kama ma statement mambo ya mtu aura. Ano vati diveta shi. Ano diveta focus patili. He started. Leo baba sichana kaka bombudia pa chini. Sasa mati papa takatengisa hapana. Mazo wake 2009. Jazwina ndaona tumakutogadzisa senyaje. Pasache naka akamba kati chi zurenda akawanza chi baforizo ndo mashuri. Zvikwa kuti but inini ka buruzwa zvizo ndo ari baba. Zvandigeza kutaura baba. Baba inini ndiri sara pawa. Ndokuti sara pawa. Mai guru akakusuma iri kuti ndinoambesa umunda kure. Ana kutaura Mira. Se asina kutaura asimu amazo pasimba kuita wakona mai. Mozi nafumu. Janani sawa shunga changamie. Wamaifana utanga kubvunza ndiani? Nimeguru. Megunda kamvunza parichi anondolesa pachina. Anokuda pachena. Anodzokorai wazona. Anokuda pachina meguru. Ndio anza hiyo. No, it's very simple, Baba. Mauya Baba. Dini Sarapawana. Sarapawana. Atika. Muona kumunda kuta sei. Kutema kurimwa. Atika. Mukazi wenyu omazi mushacheketa bese dai wana. Hakutauriri. And you don't even bother kwenda kuvunza chi mukazi wenyu. Is why you go straight kuchi kumunda. Musika mo vunza kumunda wanokutora kuti sei. Sikurenda. Muri endeswa na maiko. Asi mimi baba amuna kuti sei. Amuna kuti. Imi mochisumu kama ndibva kumunda. Kwenda kumba kuvunza maiko kuti wanokuita sei. Maiko vati pamusasa pamuchi. Imi how do you take of that answer? Ndima taura mega kuti maiko anokuda pachena. Anokuda pachena machokwadi. Izvo asina kubuda pachena. Zvinobuda. Imimi makakonkluda kuti chii?
maikuru anobuda pachena vamubvunza maikuru ndimi baba, maikuru vamubvunza anobuda pachena. What was your conclusion? Ndio panakazoti pakati waroenda anditi mafoti iyamane yamasoko nesoko vari pakati soko nesoko panakazoona akupinza futi mwekoma kuti ateme ndio panakazoti aiwazvo mungambi kunguta mungu sinza pana pamunhu ndio pakazonimangara kuna pawafutsu na izvaizvo pamo wakakumangarai kunani sachataka ndio pakazoza nyaya kuna pawafutsu baba foto zinanga richiimanje kuti azomangari ini anotoziva mayo kuti chii yawe ayo ndotochoka pamwe kweli saka nditazvesoko kuti chii apana seunozova nyaya iyi ukapinga paa pakati ndingi baba wongu zvindobvunza inu nyika kuti akapera unondibvunza chii ndevana kubvunza bvunzei iwe usina kutaurirwa kupindira waizomangara kuna baba Fodson ndio awarisamusha here muri misamusha ndati baba chanaka awa wakataura mashoko tesamatisa vari kundirambidza kudini kuendera mberi nekushanda pano ndinezvaipambuka kuti mupedza nyaya mudharaunda hambai muritaura mudhara ndimupedza nyaya mazwa mudhara wakaenda kumangara kune giant ram ati baba Fodson kuti uyu murume wendebvudzi waiti ari kutirambidza kudini kutema apa nekurima kwedu munda imisi makamubvunza here kuti nhaiwe Fodson uri kuuya konference nenyaya yemunda wangu ndini baba umbori haniwe makakonference here Fodson aiwa is common sense common sense zinofanira kutaura ibambo kuti munhu murika munhu ari kutema mitu apa handisi munhu usatemi kuti anoita ke ibambo sandorikanda ndazi ndisatemi miti ndi uyu ndidangarembo handisi munhu iwe kana kuya kuripota kwandiri zviri kurevei that person is looking for protection. That person, hamungapoti wewe ndachaiwa mazoma mukuru ndodaumweyo mokodaidza mukoma takundoda mukoma ndinododa mukoma ndatizi ndikudoda mukoma kakuti auya achaiwa ndosaka nditakuti izvaipambo guys ngendikubatsirei ngataura nechokwadi ngataura nechokwadi chamunoziva musaite zvinhu zvakadaro izvai pambo orit mirai mudhara yanokumba mukati chimbosungukai pambo taurai kamunoziva taurai ini ndiri kubuda ndiribamudakwazikwa vakasvika muzukuru wangu kunenge wakatapa vamudzara uruta chiko uruta chiko iye hakumboziva kuti takambotaurirana natabhuku nevamwe vese iye asi tichitaura nei namaikuru wake tichigadzira zvizo zvese vakachizouya kopengera inini manje kuti uri kuitei panapa asi vamaikuru vacho hamutaura ndo zvandiri kuziva ya ini ndetwa chiyengwa ndamira padare ramama chiyengwa ndoda kutaura chokwadi mhuri iyi wazukuru vanasoko waita ukavanga kwesoko inini ndichisvika kune murora achiri kurarama akanyatsa kutaura kuti ndapa vachanaka wakumbira kumboenda inini nemuromo wangu ndikati kune mutemo uri kuzi munhu kana ari kuhenda otherwise ukasvika 45 years or more musina kurimiwa kana musina mumisa munhu pazodini panozotaudza ndo pandakazoita kuona shoko
Bila 2009. 2009. 2009. Wakaenda mazungumzo. Ndipo hapa pakaitwa majina au wakaita Iyo saka kulete madini. Tatiwo aziko kayatuma munhu lili. Taura madini unoka kupita chicho doko. ndio watu utaona kuti 2009. 2009. Mbuya wakafarina. 2013. Mundu wakapigwa rini. Mundu kupiwa kuna sachanaka. Ndio saduti 2009 ndio pawakataura masoko ekuti wapa kuti warihembe ndokazwa Izvo zvindikutaura. Izwa urikanditaura. My point is, inini warware vandemanda vaunga. ndototora chikwateke Vanokwanisa. Zvautaura zvese zvazvinoita kana sei. Why? Chakakupa simba iyoyo yekuti wobvunze mumwe muridzi wemunda kuti uyu munhu ari kuitei munda mako. Simba rako ranga rirei? inini handina kumubvunza Aiwa, wati izwa shama mira saripedzere nguva. Wati iwewe wakaenda wakanobvunza muroora wangu kuti muroora vanhu vari kuitei muchii? Muroora akati vari kuita sei? wati wakurira mborenda Right, iwo wabva ipo waenda kunani? kuna baba Uchinotaurei? kuenda ndozwa kuti kune vanhu wakurima kumunda Saka iwe uyo ngotaura uyo achidii? Iwe muridzi wemunda akutaura kuti vanhu vari kuenda munda mako. Uyo ngopinda kune uyo aitaura because ini ndozwa kuti uyu ndeyekusiva izwa iwe kuzita kuti asara pavanazvo kuti wamurumwe munhu. Izvo akasara naime kuti makambomunyenga ere? Makambopinda nemagumbezi ere? Saka ndozvinokuratidza kuti simba rako rinotangira papi richiperera papi. ndoenda pamberi ndakafuti hauna utauri kutaura andionga kuti iwo ngoti wanga wasinaaisa padati Wataurira ava wobva wadii enda mberi. ava ndo vakazoita effort yekunoona ava machi sachanaka kuchibvunza machi kuti iwewe chakakutadzisa because uyu muridzi wemunda muzukuru wako muzukuru wako ndii muroora wako chakakutadzisa iwe chakakushaisa simba rekuti ubvunze vanhu vemunda vemuroora wako chii chekuti wanga kudai third party kuti ikubatsire. ndakataitira kuti ndiye baba saka ndiye ndapa masimba acho kuti adii izvaiti kutoreba isusu kana tukuya kukoti kunobva ndogara ndakataura makawanda ini handidi munhu anouya mukoti munomu aine mweya wekuhwina. Ini handidi mweya wekuti ndahwina inini munomu handidi. Ini ndoda munhu anouya munomu wotaura chokwadi wobatsirika. Todzoka togara chii zvakanaka. Noti kuti munouya kobatsira munhu arikutaura manyepo munoda kumubatsira kuti muri kuwedzera manyepo. Hazvimeki chii? Hazvimeki sense. Nemuti wowesta nguva yadara. Yes. Because kuti ndione kuti your involvement in this case yekuti makutozvipa simba rekuti muroora ndiadari munda imimi kwenyu vana sekuru enyu vanoibvunza kuti vari munda ndovanani kwenyu imimi vanouya here vanhu vachikubvunzai vana sekuru enyu kuti ari munda ndiani? ini ndavaandidereke ndatiwo kwako iwewe wana sekuru wako vari kuya here vachikubvunza kuti aisa manyowa munda ndiani? azvisati zvaitika Saka sei uchizvipa iwewe simba rekuita zvinhu zvisingaitiki kumba kwako iwewe? hatisati tasangana kesi yakaita saizvozvo wazane makore mangani mukomana inini ndine 59 59 minus 17 hanzi 44 pamakanobvunza mamuine 42 years
aiwa musati aiwa tati isitoka ukuni pama imimi time iyo mamugara kumusha here mamuri mamumusha amuna mwenda kutano kosezi kutano ndakazoenda baba tano magaenda kutano ndakaenda 86 wakuri magani wakazwa kugori 66 wakaenda it's not about being quick, because we are trying to establish something. School wakapita lini? Ndio kati 86 ndio ndakapita tukana mwenda mwana 86 ndio wakapita school. Form 4 basi Tuweza form 4. Sawa mupeza form 4 watenda wana. Watu kutoka ni form 4. Up to now. Ndivango inda ndimbo tu. Mambo kagara hii basi. Gara hii. Abia. Mimi 86 mambo. Mama dia 6. Naigara upi? Naigara upi? Kumba paoni. Na mai wangu. Mai wangu kushaikewa. 86 hadi. Ndakapedza grade 7 87. Mukapedza school 1990. Mukapedza school 90. Wamazodini after 90. After 90. Ndakazomboita course dressmaking kubwe. 2 years ndakapedza 1990. Wamadini after dressmaking. Mwakarowa mtuzimo. Ndakazorwa pajombo. Kuri ndikumbari. Kuri ndikumbari. Mwakarowa 96. Na nasi kwa mchi. No, pakashaika mumwe ndakadzoka pamwe. Pakashaika lini? Pakashaika 2001. Unatoka saka wakafa mahindi mamina. mama wakafoya na mimi ndandokuba. Makandodzoka ino pamwe asi physically namusi. Ndakangodzoka mbichana zvezvo zvokuti handina vanorivetiwa so ndakakudaenda kuzotsvaga That's what I want to know. Imi makala kutoka masiya wana. Wana wengi wangozvikana nambo. Ndizvo. Na nasi muri kubasa. Basa makasiyana. Kudhara 2008 ndine padhairi paona ndokandanda kushanda. Ndandiri paona daily. Pamasiya rini. 2008.
kupera kwayo. 2008 ndakabva mai ndakugara Andapodzokera kuti South Africa. South Africa kusvika rini South Africa 2010 ndakadzoka. pamadi 2010 tadzokaba ndakagara muShawani Mangani kushanda. kusvika rini Ndauya pamba 2014. okay panandikashaya masvika so it means the transaction yakaitwa 2009 transaction yakaitwa 2013 you were not there. So you cannot stand in this court uchipa ufaka zvinhu zvamusikazivi. Simple. Hatitoda zvekushandisa my emotions ekuti kana kuti toda kuti let's look at facts. Ini ndatoda munhu ari kuziva this thing machakaitika aripo ndiye wandiri kuda. Handitoda asympathizer. You are a sympathizer because you are not there. Ndati ndiri kuda an eyewitness. Chiripo ndechekuti taikumbirawo right. Iwo handiti wakanyorana namai vedu pasi nekuti ndiri kushandisika tsamba iri kunzi tonderai blessing Martins. Handiti iwo wakaita matransaction namai vedu. Ndinokumbirawo hangu kuti wabuditse rugwaro runotaura kuti mugore irori kana kuti kwasabhuku tinoenda iri tonotora rugwaro runotaura kuti vaFortson wakatengeserwa for sure namai vedu wakapinda mubhuku gore rakati wakanyorwa wakaitwa everything. Nekuti waFortson wakazondifonera inini that is 2015 vachiti ndiri kukumbirawo kuiswa mubhuku mundiendesawo pasapo. Wanga wati kukumbira inini kuti waiswe mubhuku wanga waitei chaidhizerwa kuti wapinde mubhuku. Makavabvunza here kuti wanga waitei chawanga uri kukumbira inini kuti wapinde mubhuku. Inini ndakabvunzwa wakati wakatengeserwa namai ndikati munouya nezvakakwana pepa ramakanyorerana namai vedu toonawo zveshuwa kuti makanyorerana pasi tikaziva kuti mari yakati kana iri mari tinokwanisa kukudzoserai mari just because hatisi kuziva kuti the issue is not about kudzosera mari. Isu tikatodzoserawo mari tokwanisa kudzosera iri mutare inozi Marymount Teachers College tokwanisa kuidzoserawo mari kuzwana mutasa zvigaro zvedu zviri paya zvese vana cross zvese zvedu ngezvedu kwamutasa titore makuwa ekwamutasa ari pakati peAndrews Barracks neuya saka tokwanisa kutozviitawo kuti Marymount anodzosera mari. Saka ngatisadzoke kumashure zvimwe zvatodaedza kutaura ka hazvichinjiki. Inini zvandanofunga kuti muchaita imi sevana wari kuda kubatsirwa handiti zvamaifanira kuita sewana wada kubatsirwa maifanira kuuya mambo. Ishu yedu yatinayo nababa ndekuti mai vedu akaita zvakaita without our knowledge. No, hapatodi concern yenyu because chinhu chacho chaifanira kuita chii kuita kukutaurira iwe chirango chatimba chekuti ndizopinda mumba iye aruziva kuti ndohedi. Saka mai vangu kutaurira iwe wanangu ndatengesa munda wangu maybe chamaikwanisa kuzonegotiata isaizi yechi yemunda nechi because ukada kuerenga reason yakapiwa kuti mai watengesa inyaya yachikoro pamuwanhu wacho wakafunda nemari yemunda iwowo ndimi maakumira nhasi kuti munda iwo akatengesa but ndimi makafunda nemari ipi borit mari yomakaenda nayo kusukurini sara pawana ndeyekubhadharira here. Inini baba wangu wakashaika 89 ndiri form 3. Saka mira kubva 83 waidzidziswa naye. Baba wangu wakashaika 89 pesa apa ndo waibhadhara mapesa. Baba wabhadhara wapedza chikoro here. Ndakagumira form 4 1990 89 wawakashaika baba ndo wandakagumisira kubhadharwa nababa wangu. Tonde aigara nangu kwasha murume wasisi wangu ndo kwaidzi akadzidza kuti ungogara kushurugu ndo kwaakadzidza achibhadharirwa nemurume wasisi. Tonde akabva rini kushurugu?
Apari 99. apa 99. Saka nguwa yese mamuda kuti mai ari kuita izvo, ari kuita effort yekuti muende kuchikoro nekuti azviti mugare zvakanaka nekuti iyo agare zvakanaka. Maakumaaccusa now with what she did kuti mugare zvakanaka zvazvakashata just because mazosvinurawo kana kuti because muruda kuti muratidze kuti mai wenyu anga asingazivi zvaaita. pamusoro changa inini ndichipeuka mama wachitotiratidza kuti dhunduru rekutanga ndera Stephen, rechitunhu ndera Tondera iye mukomana agerapo. Iri hombe iri akaenda kotorwa futi navafundisoni, vakaenda kunopinda mudhunduru hombe iroro zvakare, vakaenda kunocheka vanga vachitaura kuti kwaiona kudii, vakaenda kunoricheka bvavanodzikisa kunosvika kumucheto bvavatora dhunduru iroro ndo ranga riri dhunduru ramai vedu isusu iroro hombe ravaiti vana vangu tinorima iroro taibudisa ramai vedu asi harisi riro raakatorwa navafundisoni. Wakaenda kunotora dhunduru rakapiwa Tonderai naSteve. Awakapiwa ndiani? Aizvo handizivi kuti wakapiwa ndiani. Aiwa saka une zvonoziva. Ukaticho kuti aziva akapiwa ndiani. Tauro kuti akapa ndiani. Anoti izvai tete ngaiti kubatsirika. Zvamusingazivi don't waste the time yewana. Uruzwa. Zvamusingazivi don't waste time yewana. Andika ndimi mundipa explanation yekuti diga irakapiwa John, irakapiwa Peter, irakapiwa Teresa, irakapiwa nani? Akapiwa nani? Mama wedu ndio wakapa wakati baba wenu wasati wafa wakati wanongo munozowapa minda. Inini I so wakati is why I hate munamutaura vachishandisa zita remunhu wakafa. Let the sleeping boys lie. Statement wangu ndaona wachikanganya ndora nangu batira rekunzi awo wakafuna kuti pinzeni handiti zanzi inini ndino wana wangu ndoti mababata uyo wana wangu warupinda pape kwamatidza ndo panabatira kuti pamwe zvastrategic kuti vanhu varealize kuti mistake dzakaitika in the past isusu hatisina pekuita sei pekugara andika saka takutambwa mberi go round no uyu ataura kuti pakafa murume wake akatakura vana vake ndobva adzoka kumba ndobva asiyira mai wake wana ndobva aenda saka now akuda kuti wana wakura wakudawo pakuti pani asi pekunongedza padii izwa shamwari ukwanawo nesi tiri panakuda basa redu ndire kuteerera ati statement inotaura watiwo takati hazviti bhozi inini nditorino mwana wanditoshayawo keudiaatisaid uchitakofunga saka wana wako adopinda vamatitsa kudii saka uripinda wana wako pakudii because mai wako vaifanira kakakupa adendika vakadzoka chiri upenyu kuti mwana wangu zvawadzoka apo nemhuri yako apo is allowed apo pakwa alright Tonda yakapiwa pake pako pari kutonda ndopakatowana wafoti Stephen akashaika akashaika ndopakatowafoti past warusenzesa digrama ndio rasara iroro rakaenda kogurwa futi namama atarusenzesa ndiani ndisu sati ndisu ba ndii hapasi kuti mwaba mama saka muruti hapasi kuti mwaba munda uripo asi hausi kurimwaba isusu tatakamira kuwana hapasi kurima zvakanaka noti zviri kutaura kuti tisi tiri kupasenza kungotema kuti isusu kuregera kurima ini ndiri kumba kwako wana waripo ini ndikuzomira kuti wana pane hanzvadzi yangu yakashaika yakasiya wana 3 mukomana munda iwoyo ndokwaingofanira kudini futi kuenda yadhi yemunobvunza kuti kune yadhi here kune munda here kuyadhi hakuna yadhi hakuna munda muhondo uriko munda ndiko ikoko kwataitodzika kuenda korima ikoko kwacho kungonani hakuna munhu papari zvino sei kusina munhu hapana zvawakaripo wakura wachona vaienda kosenza aiwa
You can't be looking for 10 hectares. You can't utilize what they talk about. There's land iripo isina munhu izvo hapana munhu. There's no one. Hapana kurimwa. Hapana there's no one. Kune kumba. Kune kumba. Kwaizi homestead. Ati toka homestead. Toza kunozi kuti ati kumunda ndokuna Steven nani? Natondrai. Ndosati kubvunza kuti kumba kuna ani? Kumba izvozvi kune mukomana yanga asikagara kumusha kutaura chokwadi. Mukomana aigara pamutare. Wakauya 2020, wakaita 2025. Aigara pamutare. Aiwa kusati kwakuenda. Saka kumba inini ndine kumba kwangu. Mukasvika izvozvi kumba kwacho kwemuri kubvunza mungabva maonera handikwanisi kuti ndingati uko ndikoni. Mukasvika izvozvi pane mabhanana. Kuyadhi kwawe kwese uko ndakawasingira mabhanana. Uwa wakabvunza. Saka ndasikazokwanisi kuti ndinotsika Andisira changa. Ndamira mama. Alice. Mama. Wama kutochera ndevu. Uda kusikepi. Kuchayati. Wakabula itu. Ukadzona. Saka ukadzona kuti anogara kumba ine ukugara kumba. Titachi kwa kacho tikitira mshi. Ndakanesi kwa 2025. Ndio yandakawa. Izvo Saka unotora kusakubva unototaza uso. Ndakatoka nyozidina rawo musha. Ndiyo nditange wakapakaita. Guys, ngataura nechokwadi pamberi pamwana. Sure, chokwadi zoto. Ngataura nechokwadi pamberi pamwana. Munozaduza to. Izvo kunyepera ngwara izvo it's wrong. It's wrong. Kuti muyazi kutaura kuti alright, can you tell me? Someone told me. Ford zona kamboya sei. Saturday, that Ford zone akamboya sei nzvimbo iyi. Ndakatoona kutauni noti kuno handizina kutauni ndovakauya achiapproach achitaura nhau yake ndikatobvunza akatakundaura nyaya yenyu kuti makaita zvamakaita namai ndakatoti haisi problem kana mai gozi anewo marights ake samai kana kuti makaita zvamakaita it's okay saka ndinokwana papi razaiwa inini handina kupinzwa mbuku ndobata It's okay that I would can you start to me it's okay. Ukaona usina kufatwa na village head unaenda kwa ishi you bypass the village head. Ukaona head when asina kufatwa you also bypass mwendo wa mama. Ukaona mambo asina kufatwa you bypass you continue going kusvika wanachi. So what I'm saying is you wakati kana makaita madini na mai I cannot be part of that. But izvo hazvichindisi ownership yechi. Land unoramba iri yake. Even iwewe kuti wasaina kana kuti unaudi unokusaina. Asi ichi pachiwanhu ndo chinonzi chii? Iketesi ndo chiranga. Kuti akaziva kuti pane mukomana waripo. Mukomana chinipinza kwai. Although you are not part of the team. Imi mukana. ndakarambira because akanyora chipepa ichi ndopandakarambira zvichaita sezvikandinda mupachi lendi because chipepa chakandiratidza kana kutoti mimi makapiwa namai vangu ko apa pamakazonyora kuti inini because ndakaverenga chipepa chakazi I29 pakazi I29 chipepa chakazi I29 zvese zviramba zvoratidza ndii ndakakutengesera munda saka I cannot be part of that ndozvo ndakamuudza Iwe unogara kutonda. ndogara kwauri Kutaunda. ndakamba pa827 yakanyora aitouya murwere Saka 828 auya achidii. achida kubatsirwa kuti apinde mubhuku pamba aitouya achitotaura nhau yake Akakumba nhamba dzako ndiani? akamba nhamba ndizivi kuti nhamba dzangu akazonezviwa pamberi pamwazii kuti nhamba dzangu Guys, unoti mimi kuti mulumba wahonde ko
otsvaga N287 ndemaburi akaita daka mvura inini uyo akatondudza kuti pandakaenda kumusha kwenyu akandudza isere pandakaenda kumusha kwenyu ndakatoudzwa kuti tondera yarugadzira mafoni pasiso chema akati ndinomuziya asi ndandisaiziva asi purpose yekutsvaga yanga yemburi yei yekuda kugadzirwa lake orati kana yaperi lendi wakapedzerana aizonditsvaga 2025 vapesa paindicho that friends right what was the purpose yekuti murume yakutsvaga kuda zvekuti azozive nekuti unogadzira mafoni kusiso chembazi nechi angachitsvaga why you in particular ndozvatuti mama ndinoziva kuti zvaakaita kumashure ndinganyepa ipopa ndinenge ndakutofundiswa muye nekuti ndingataura kuti zvaakaita gosi hatizivi zvaakaita kuzouya kwake kudai kusvika pandiri zvekumashure handingazivi ndinganyepa kutombo ndinganyepa nekuti kana mai akazodai nekudai handisizi ndo zvandada kuziya chinzwa tonde mama wako ndiye akati dhiri randiri kuita whatever randaita nababa avo tondo unofanwa kuti zviziva ndosaka wakauya mama wako ndiye akataura ende ndiye akapa referensi yatondi kune kune ava aiwa zvemama anga apedza kana ndada kuchomba chidii ndokwasangana kutamusikaro this is 2020 Mutare Central I can look for this neighbor in charge and for 2020 case tamutsvaga woita witness yekuti tondirai pakanyorwa data takuyeyo dero weode handitoamataura pamberi pedara kuti ndandingwara wakataura ndakafona tondirai vazinhara saka you cannot be change kuti tochinja kuti wauti ini ndakatiri kuva warwara wakazvitaura vega nemuromo wavo handisi kwenu wakataura vega wakati tondirai angari rwara rakati eni saka ini ndinokwana papingo wanditi wanga wari aizera guys inoda kutaura chino guys muedza mokutamba nazo nyaya dzamutamba nadzo hazina kunaka zvimwe zvacho unozvidaidzira munyama uzaamira ndauti zvimwe zvacho unozvidaidzira chii munyama mupenyu ukwanisa kushaka kuona zvinhu zvakuda kudaiso sinamba da kudaiso sinamba wokanganwa kuti pane umwe mweya wawakakanganisira uri kuchema everyday inini I believe kuti guys we all make mistakes in life but when you make a mistake in life make sure that you correct the mistake and unofana kuva uri munhu ari forthcoming kana wanga unogadzisa mistake yakaita ukaita adamant kuti I'm right when deep down your heart you know exactly what I'm wrong hazvina zvakubatsira because zvinoita mupenyu every time you see me hana yako inorova every time you see me nyangwe ndiri kumhiri kwerod hana yako inodii which is an indication yekuti une chinhu chakaitira munhu iyo chisina kufadza Mwari chandari kufunga chaicho chaicho zvazvo zvekuti guys mukaenda paground muona zviri paground moita zvamungati the best solution to this thing that will not disadvantage ani will support so that will not disadvantage vitani you make a settlement because very unfortunate kuti munhu akabhadhara mari yake and this man akabhadhara kwamuri namai wenyu handii then imi moti handii mazuva ekutaoza munhu akakutengesa nemotikari kuti abhadhare chii mari can you imagine dai wanga uriwe kuti uri kufungwa waita waita a step forward iwe waita a step change then iwe usada step backwards umwe munhu wobenefita because of that hazviiti in real life hazvidii
tiri vanhu isusu hanzi ngatiti tiri vanhu toita chiwanhu chinotikwasogadziso zvakadini. Because I'm asking myself this question kuti no, kana murume uyu musikamuzivi and if not right, you don't know him, then how did this man come into this area? Kuti murume uyu akabva kwakutanga kuvura unonanga ipapo bhazi wobva atosvika wobva atongonditara pangu munhu woita neconfidence yekutenga nemapoho kuti chakada kudii kungofenza panhu panoyesa zvoti hapasi pari pangu. Guys, mubvunzo tinobva tine chii chinenge asi chandikufunga inini chiripo ngatibatsirane so that we put this case to rest. It's not about kuti ndakangwara ndazomudaisa kahapo because it's not like that. Because upenyu chaihwo zvandikutaura chaizvo this ndio real. Ini I believe kuti munhu akakanganisana tikatotaurirana zvakudini zvatopera. And this is what I'm talking about. Nyaya dzakasiyana kuti murume akaisa effort akaita sei and it's not easy kuona baba wakuroda kana mai wakuroda achiuya pamberi pedare rino achishinga kuswera kunyepa kuti I know this thing awari yazozoti chinhu chachisiri chinhu. Because at the end of the day, it's not about the numbers that matter. It's about the facts that present to the court. Those are the matters. And ikakawanda court inoenderana matakataura yakasiyana nekwaMajor Street. Major Street anoti ndipe paper, ndipe evidence, ndione mutemo unoti chii, ini handiti izvo. Ini ndikuti no, mutemo wangu inini chiwanhu chani chedu. Chiwanhu chedu pane zvawataura chiri kutii, chiri kutii, ende tinoramba tinongotaura ngatisiye nepechii. Because kuziva kuti ndakambona tsokosi chii munoona sekuru ndivazokuti nechii andamuona saka mungauraya here in that relationship because of something that you can solve zviri amicable. Because we are dealing with issues they want already. And we are trying to teach what Wakafa do the problem. This is what paying this is right. And by so doing, we are casing ourselves. And because Wakafa to take us to this is due to our parents. So the say you go because I don't stop the issue. Tiri ku Major Street. Major Street mtu akaita na deal na mtu wakati wakafa hasi. So that deal stayed as it is. But Major Street those are because they do the mundu kama chinhu chakaita mundu yakapa munhu ndio wake. You only become beneficiaries kana but kana chiri kupenyu ndiye anodecide on that thing because the church. So we cannot be found tiri muno tiri kuti zvinhu zvakaita munhu ndiye chinhu chake handizvo pacho hazviti. But then I'm saying I'm living room for the I'm leaving room. You guys, go back to the ground and find a solution to this case. And more than that solution, and you come back to me. Now we have a deal with tonight. And this is the thing. And then to protect. Can this see now? Who's not fire? Then I'm forced now to make a judgment.
then uye panenge asiva kufana kuita zviyo unoita appeal apo apo imoja munokutaura right. In great of Fred Fortson. I'm sorry, no. Right. Nyaya iyi yese kutenderera kwedu taita sei kutenderera asi kugadzirisa zvese takagadzirisa ende tainawo asina dambudziko, asi dambudziko rakazoenda kopinda pana Sarapawanda. Sarapawanda ndiyo anga apuya achienda kodisturba vanhu ari kuita ari kuita basa, handimazviona. So pakudisturba kwake manje kwaari kuita anofunga sekutondera takambofona tichitaura nababa rimwe zuva afona achitobvunza kuti bhozi ndangati nini saka toita sei tidzike, ndobva tafonera tete ndichitoti shumba ndimai mai wangu shumba ndinoanyanya kuanikeza shumba matitoita sei handimunozviona. Saka padaro tataura nasekutonderai ndikati sekutonderai saka ndikuda kudzika ndadzika kakawanda ndichisvika uku maibatsira achiti izvo aiwa munofanira kuenda sekutonderai. Saka ipapo tichidaro taingotaurirana aiwa pedza kubva azofona zvikazi mimi ndiri baba munoti mimi ana wese wafundiswa vanogera kuita basa ravo sei, ipopo isu tinoziva kuti takazviita namai aripo. Saka isusu kana kuti zvakaitwa namai tinoda kuzovarambidza sei kuti vaite basa, handimutozviona ndowaikotaura right. Rimwe zuva tasvika futi nditori namai wadzimai wangu tasvika kumba kwavavo tikataura navo tikati aioneka nguva yachaira besa tinotochemberaka tisina chetamutsa kana isusu tiri kumabasa tinosvika pauzosvika pakuti pampai tinotiwo zvimwe tigadzire musha wacho tichiri kugona kuitira kuti kana tazotiwo tasiya uko tinodawo pekugara, handimazviona. Saka kana kuti hazvisi kuita madii kutidzorera hedu mari yedu tiende hedu kotsvaka kunhu zvisatinetse tisaramba tiri kutenderera, handimazviona. Akatoti inini handizvigoni baba nokuti inini handiti mukuona zvakaitwa namai, mai ari kuita zvinhu zvavo. Wadzimai wavo ava akatotaura akati imimi zvemuri kuita imimi muri kutokanganisa kana zvakaitwa namai, mai akashayika kana dai yanga iri pfupaka munofukirwa nazvo izvi wadzimai wavo chaiwa. Saka zvinhu zvese izvi hapana petana tisikakomuniketi, asi pakazoenda kuita dambudziko akaakufurira vana avo ndibaba Isaac kusvikira tazototi isusu ino kana kuti mimi aya ndiwo ari kunesa ndakafonera sekutonderai sekutondera kwandoita sei kana muri kuti mimi baba ndiwo ari kuramba kuti hanzi pasaitwa basa. Saka todini zvikazameno kuti maamudoda kuti modini ndikati ndakuenda kuripota nyaya ndobva ndaenda uku padc ndobva tatoenda kuripota nyaya diya nyaya diya yobva yatotongwa yatongwa paya ndakatanga kuti ndaisawo aiwo kubva adifenda ese akadai hapana asina kuuya ukota akauya ukoti handimazviona ndobva adifenda izvobva taanzwa vatopuwa mutombo zvikazi mimi ndii muri kudhisibawo munhu pabasa pamunda pake saka muri kuti mudhisebhere saka musasaende komudhiseba kana mamudhiseba munobatwa nemhosva ndozozwa gare gare zvikazi nyaya yako mamumutasa aya zvaenda kwamumutasa kuti ine imwe nyaya yekuti pamwe pacho imimi ndandatoenda kuti ndakuenda kuti imimi aya zvaari kuita ari kuenda kuti kunyange petana tapuwa mutongo wacho airamba futi echidzokerera echienda kuita basa racho mumunda mangu macho maarambidzwa kuti musaite basa ndikuri kuzvona tikana chachiri chokwadi chekuti wana avo yakaita nawo dzikatengeserwa munhu posei mataura zvakanaka zvezvo kuti vanhu munofanira kuita ukama muchiyanana muchizotaurirana muchikumbirana sauto sei akazenga akuenda kogadzira mapepa zvichireva kuti anga ari kuzvivharidzira kakusei akataura zvepepa iro ipepa refraud ndokari akaenda kufinala kwasabhuku akaenda koiswa mubhuku ndisabhuku tsamba iripo yakanyorwa ndisabhuku matsamba chete ane yekutanga mbeni yekwanza kwakaita neanzarira
takaenda paipa makati endeni tsamba yemafuta ndipazvata tenda kwasafika unotaura naye aibva ati Mr. Fortson wandifonera kuti date rachinja ramusi wa28 isu tatoramba tiofona kuti kadai tototi 28 taura 28 but tazobata 6 ndazoti hatinochinjwa saka wandiwamisa sabofona but still handinga kusambuka kupresidency yake yaita kuti ataura nemuromo wake because ane uya yakanyora ndio madezi akasungishwa yeye banya tsamba asatapira mpukuba sabhuku eshandisa sabhuku kwesha akapuwa mapepa maafidavit aya takaona rumba kwakakora akatotirakidza mapepa ewa sabhuku what I'm saying now tsamba iyi yakanyorwa asapinda mpukuba 14 May chibudisa yenyepe yamakabhadhara muteveti 14 May 2025 Sara kawana. Mimi ndaikumbira kuti dai mangogara basi. Okay ma. Kuti vanhu varudza vagadzira ukama hwakanaka chichangamira. Waite chinhu chavo chifambe zvakadii. Iwe unotosaina kuti munokatisa wanda saka inini chatakuenda pamutemo chani ini paune chemunoona mukutaura baba aisi ichaiti vana vataura unofanira makanyarwa because apa tikudhira neestate yemuvi estate yemuvi mabeneficiary one not me but apa imi makuitengisa cheweye kumwa kutoka inini ndini baba wano which is wrong hamusizvibariva makangoziziso gari kuti ende kuona zvakona nechii ino yazvo judgment itora pana painternet ati makatoenda kukwadzisa vanhu makutoenda kukwadzisa chii kukwadzisa vanhu ati kozi mukatoringa vanhu the application for the internet is granted. The respondent or his agents, assignees, or anyone acting on his behalf, be hereby ordered not to continue investing by any state against activities. You are also included. Eke takatoripota kwaruda iyoyo anga kupinda asatatu ya kunoko kudai makatontaura kuti makatoenda kugara because ichi chenge achatoenda uko makutowapinda kuti hachichazokumo as of now, kuskamagadzirisa, but he is just in internet. That is, I is kind of judgment. Internet, she's in trouble. For now, musamubvirikidzwa siyaite chii siyaite zvaari for now there is an order in siyaite zvauri
Ndandikufungidzira kuti inyaya yekuti pane paine aregiriti pakati pavo. Sekutaura kwamanaita kuti taimhedzi dzanoti dzibatsirwe zvekuti body size vanongofira kuti hakaita zvakadii zvakanaka. Because twese kune maweakness acho toda kutambisa zviri practical. Mai wakaitawo zvekuchiwana, mai akaitawo dhiri pamusha wababa asina wababa wekwani wekwake pachiwano futi wanawo wadzoka kutanga kuandamaina zvakaitwa ndimai wacho azodini azofa. Saka vanhu vaongorwa nongodongobatsirwa wasiri kuinvolva vanhu vanoti waconfuse so that kana kuti pane ticonsensus tunoitwa kana paizoga paitwawo kamwe kadambu kadaiso ndozvaitwa nhongorwa kwete zvekuti iwewe chitobva ndozvazoita vamwe kuti wazopedzisira wane cost ye258,000 dai wakauya munomu wakagadzira solution takamire tadzokawo tazwa zvakadaiso murume akadai but tatifuka kuti dai taonawo 1 acre pane izvi tikadaita tisina cost yataurwa nhasi ye258,000 yekuti munhu ngadi but kuomesa musoro kuti munhu uri kuti ije zvangu ndezvangu mitengo manje inozoti iri flexible kuchivanhu chete but kana taakuenda kugeneral law inenge isi flexible sezvo marotoone inini internet imbokutaura nezvimene kudistable zvakuti anokonzenta zvakuta pachini paunda wake asi izvozvo hazvistopi solution kugara pasi vadadzinya mukati basi muone kungaona refinding solution to this case ukuthi mona nothula because court anoyendere court at the end of the day munopedzisira kana mangwana ndikati basi ndozvinonetsera kuti matare mangwana muchaichai unopedzisira vadi zvasiyana nematare isusu matare edu ndekuti titi mangwanani masikati manheru todini ngatidai I'm sorry, ma'am, for answering. I think I think peshanga takambotaura sekutondera ndakatombodriva nadheti tikaenda kumba kwavo tichitaura nokuti mama wangu akutokwira 15 years munda idzi throughout sekutondera vakapiwa mari maibatsira vakapiwa mari because mota payakatengeswa inini ndirimusikana mukuru wababa avo so takataura nadheti kuti I think tinofanira kuita zveagriculture because I did agriculture kuchikoro and also it will benefit some of the youth more location. That's my wish. So, takazosvika pakuti tikaisa munhu mumunda. We hear from Sekutondera kuti baba vari kunetsa. Each and every time patinoda kuti tuitise munhu. Panongouya macomplaints ekuti kana even vanhu vachitaisa mumunda. They will complain kuti pauya anonzi Gamesa. Ndo's the nickname rababa apa. Yokunzi Gamesa. Vauya kana kuti Bennett. So, takazosvika pakuti ndakati aiwa no we have to go kumba kwavo kwayaigara kutanga mvura takasvika tikanoka tikapinda then ndikati Tondera inini I know law very well but I need to ask you something how do you benefit uchitenderedza vabereki vangu ivo uri kunzi uyatidai uri kungotiza maibatsira vakatomboteerwa vakatiza vakaenda kupasa dhedhadhiraivha uye akatombopiwa mari yekunzi iwe wati hauna mari yekuvakudanga mvura kuti uye tiende kwasabhu ndakokutinga mani $30 never pisha hana kubvira aita sei aoni right izvozvi zvinyaya yange ichinetsa ndekuti tatakutanga maprojects handiti ndopari kutanga kuita futi the same person Kamesa anozviti Kamesa ndorova nebrineti right kusvika tazoti no this issue hatiti progress we need to go to no report. We went here this team and they were told vakanzi judgment vakanzi simukai munhu uya musikuzofanira kumunetsa for any progress yaada kuita any action yamuchaita nemaagents and everything you are going to be arrested.
chakatishamisa ndechekuti pavakanzi vati taenda kwaRuda, that's the very day mamanyira akavachaita kuuya kudini kuzoripota vachitiza chii nyaya yavo, because tata kuti aiwa kana isusu tiri kuti because tataisa mukomana aifana kuchera, takatoenda tikatochera, but apa vamwe vanonzi vamatiza ndinyaa kusabudisa mayeyo ndikati didi tirakufanira kuisa faith as soon as, because tinofanira kuita maproject as soon as, and takatenga fence tikatenga mapo akatombobiwa mapo iwawo abiwa mukomana akatonzi akatoribiswa aba makofo angarimo tikaenda tikamatakura. But my question is pese pataiti tikaenda vaivanga vasingaumi kuti budai mudamiri, ndo mubvunzo yekutanga, but vaimirira kuti patinge taenda taisa munhu ndopavanoya chidaunetsa chii munhuwo. Saka tinoenda kupi? Where are we going? Isusu tinoda kuitawo progress. Now toenderei opedisa murume wekuti haachagari kudanga mvura as we are talking pari zvino. Anotaura nyaya yekuti inini ndakuda munda uyu because ini handisina pekugara. Of which vakatombotorawo umwe wepadzasi pedu akatoisa silabu anonzi Ruona, vakamutorera munda wake atoisa silabu netoilet wavari kuti anzviriri nzevavo atoisa izvozvizvi silabu yakangosara yakadaro, toilet izvozvizvi hamutopindi munhu. That's the same way yavada kuita kuna Mr. Fortson, ndo unonzi mujiri of which munhu ada kuita kuti mayouth izvozvo titatu kudedza mayouth, guys uyai vanorusa hatina mari ndoti alright iwewe ndodoti uri nendikupa $10 yabatsira inini here kana chiri kubatsira vamwe vanhu. Alright pane miti irida kutemwa, alright uyai vanhu ngatidai ndatidai, but some of the people avari kuuya vachidisturb that production nenyaya yekuti takuti takusungisa chii nevanhu vakuma-agent ndopaakumhanya kuda kuuya kuita disguise yake kuno ari kupedzera dare nguva 2 haanyepi kuti hanzi baba havandivasi, of which papa nema-call recorded vachitoisa nema-comic backs vachitoisa nema-messages. Saka vangagesere kuti alright tondirai zinhamba maibatsira zinhamba haanogesi ende hatigesi kuti alright tondirai anogara pakati hatigesi sho mapawangu. Saka ndoba ndikukumbirawo kuti for the meantime timboitawo mamwe maprojects tisamisa zvatinoda kuita nekuti ivo havasi kuda kutoti tiubate munda iwowo. Ofe kana vari kuda ngavadzorere mari yatakatenga mota, ngavadzore bhozi mota iyi yaenda pamushikashika yaitika $20 a day, $20 to $25 a day. So to calculate it from 2009 up to now, how much is it per day? No, it's what that was understand. But the issue is, as of now, you are protected by the law. Because the term of hapana ari kudisturb naye zvamuita izvo. Saka ndoti rinendea mukondiita zvamuita panzvimbo iyo. Asi getting a point. Asi ndoti kana paine anything that you can do to discuss nevanhu ava andika discussai wana Alice nanaTondi kuti paite lasting solution to this side. Hatitiwa zvekudamba kuita because already tutaura nenyaya yekuti uyu has been disadvantaged somehow. And nezvakaitwa katengeswa motikari yake akabhadhara mari yakadii and things like that. And kwaari he lost time, lost income, lost everything. And let's take that into consideration. Imi muone kune other part. Muruti imi aiwa zvinotambudzira muchenete kuti mari yedu yakatikangasi nezvakadii zvakaita. Saka inoti how do you correct that? Go and sit down and correct that so that uyu aendeomberi nezvakuita sei nezvaari kuita uyo anoda pekuita sei anokuita something vakaita kumunda wako energy handiti aitewo zvanodii zvaari kuita toitai rasting solution yekuti murambe muita sei mukutaudzana every day because makosa ari kumuembera munoita 5 years 10 years unoenda koti kuenda kudzoka kuchikwira nedzika dzita sei. There are so many ways below kunyaya yepei but at the end of the day mutakuima kuda sei. Saka mabenefits chii wanda induti as of now chimwe ndayemwete what the law is saying. Court yakataura kuti chimbomire kupinde kupaurikira ite zvakudii zvakuti don't stay because the moment unoenda kwatakura kana po ari kuchita kuti yatoo contempt of court. That's another case at all. Akabona kuti tusanokuti in as much as paine interdictity iripo hazvikutadzisei kuita sei kuta sit down and talk about this
dzekwa dzechii kasi ndopane chii ndopane kuti kuti izvoni takanga tagurira asi kumunda wawazopinda uyu wawaruti wariona iwe iwo wakaenda kunopinda imo mumbezi kunotora izwai auzvitaura tete that go back on the ground, identify all the land that is available, then see how you can distribute that land amongst the two so that pasaite gakawa nezvarikudi kubatsirai because nezvake zvimwe kuti ndimai wedu wakakanganisa but pamumba yenyu ari pasi apa kutenderera kuti wana wangu vari kudiwa nokudaro nei muri wana wangu vari kundidaro nei handiti pamwe ndozvitotaurwa ndiani ndimai wenyu ari kutenderera ari pasa saizvoti kuti mai wenyu kuti azorore everyone daitei aite zvakanaka handitika murambe muri kunzwanana maeria chiendai mogare pai moona kuti hawa mukwanisa kutaurana sei kuti foti zvona kontene zvakudii zvaari kuita imi moitawo zvamuri kuita mugarisana zvakadii. To me, that's what is important.